Hello. Ko maki reged. Ko maki na iwe. Iwe ndo warere maki kwa makaimba ere. Imba yako ere ne. Iwe. Ndi baba bana. Yo, uri baba bani we? Uri baba bani. Bana tela inini? Uri baba bani. Bana tela inini baba baba bakari. Abakari ke baba bana. Kwenda ku bamini. Kwenda ku. Bamini. Kwenda uri baba bani. Kwenda wandibigire nembo. Awuno. Awuno utara mbo. Nosotasa kurora ire. Nosotasa kurora ire. Nosotasa. Chikirora. Chikirora. Pana sitaka kukuchira mbe beta pako. Ndato mkazi wako utataje. Wacho murumu wangu. Iwo shama kana ita vanhu vako aka. Kana ita vanhu vako aka. Gavai vachiziva kuti inini ndonwa 1 ndoda bhandu 2 ndoda data. Kana uchita zvavanhu vako vakunza vasingaziva kuti inini ndoda izvozvo zvoko. Ukuzvite gara mumba. Ini ndini baba inini. Ndini baba munhu. Ndiyo uri kubuda izvozvo. Aunobikira ndaunobika ndege. Unoona vanhu vako ava. Usvika uchipiwa mari unodya wega. Handisi kuda. Alright, kana usoma ndipa maki handiti. Panhasi ndamukadzi wako. Paucharara ndo pancharara. Aiwa kamuya ndimbotaura. Ubva. Kwanda kubva kunene uri baba wangu here. Kwakatengwa kuti block anzi. Undase. Kwatengwa kuti block anzi. Ubva. Yes. Kwandiri kubva kunenewe. Aiwa wona ndi. Ndanyasitereka ndada ngoti ndada kubuda sana ndakona uchisvika pa. Uri baba wangu here unoda kumonita ma movements. Azvimoti zadziro 1 yawo. Zadza 1 chi. Koti yangu. Ndizotasa kutsvaga mabasa ere zvoita mwakomerezerera kwezvo. Saka iyo ndio. Ndizotasa kuroora ere. Iyo shamari usada undidena wewe. Saka ndio zvinokupa kuti dzikiso nemota uko. Zerera kwese wakaroore zvona. Aiwa shamari munhu atokudzikisa apa kapo. Apa atoziya kuti ndiriko. Apa ndokupa mari yekoti. Airtime bundle ikote zvako zvakutaura. Aiwa shama tsvaga basa. Tsvaga basa chandibvira. Shamari ayo ndese. Unosa
zadza kuti ndatenda kubhawa shama shama atokusiya pangaasandira baba inosinzwa komana vanhu vanonetsa apa nhasi kune mafaro zisingaiti manje apa doenda kubhawa handakana sendi munhu ayazosiyiwa nemota akomana apa tipano tonomboka mari akatomboka nakatenda apa totonodyiwo nevamwe wangu apa but haasi kuda munhu achakaomira anasita violence chete nhasi anotondipa mari iyoyo chete saka ndototanga kukwazisa here nai mwana angu Niki, ndototanga kumhoresa inini izvozvo mamuchinetsana panhu apa ndachinzwa ruzha chichikuiti mama tsurai mwana wenyu tsurai mwana nyangwa chikutaura tsurai mwana wenyu please ndapota handarakapatsupa nako kumtsura kuti chii nekuti izvozvo mese mangofanana iwe wacho hausi kundikwazisa iye wacho ane musikanzwa yake zvino ndichaziva kuti mwana wenyu mangofananazvo saka zvakuita musuzvona here mama hamusuzvone zvakuita hamusuzvone samufanana nazvo zvakuita kana usazaira ini chandikutaura ndechekuti ingova mwana akanaka nekuti iwo ukange uchiti ari kukukanganisira waakuuya ini ndokukwazisa ndodii kana mumba chaima uchatsvaira uchadii ndo zvandikura kuti mese mangofanana saka kufa kwakatoita baba wenyu panapaka zvakutonetsa kana iwe uchitadza kutoremekedza kana hanzvadzi yako iyoyo haukwanise kuremekedza ini kana usingakwanise kuremekedza ini naukwanise kuremekedza hanzvadzi yako mama mukangotadza kutsura mwana wenyu mama ndikukuze tsure mwana makatadza kutsura mama chaita mhosva papapana ndichapara mhosva kuenda kujeri chaiko chaiko ndakapedza nemi so zvino hausikana kuremekedza ndakapedza nemi mama ndapedza nemi saka kufiirwei mhosva iyi saka makatotsvaga vamwe baba vamunoda panapa muzari mwana wenyu munofevhera ichi muchimotesa kumuudza rega musorwazoita vakomurezerake oti zvimazera ake sakapira kuroora iye anosvachitenderana pavamutsvage chipano koiwo wakaroorwa here ainasadekudikwa aidaimurwa kuti ngaroore abve pano sechifone mheri aiwa kakaaakota kubadzese mese mune musikanzwa vanongo handitozive ndichatoenda kwamufundisi kuti vatombonamata nenhau yemba inei ndichazopepuka mwapinda pasi ndichapepuka mwapo mwana nditomuurai uyu rambe muchimusapota muchidaro mirei muonezveka rambe muchimusapota ini nditori nezvanguwo rambe muchimusapota ndapedza nemi inini handambokura ndichikudzidzisai kuuraya vanhu kana kudi inini panapana baba wenyu tainamata isu tichienda kuchechi ndichamirira hanzvadzi yako nhasi manheru ichinge yauya ndozogara nemi mese pasi ndakakura ndichikudzidzisai kunamata handinambokudzidzisai zvinhu zvakaipa kudaro makataura zvinhu zvimwe magona makataura naye mutaurai naye achage pasi pakapota chindiboora mari handisi bhengi rake ini mazvinhu handisi bhengi rake asi baba wangu bau otangati pasoda kundiboora mari asi baba wangu taurai nemwana wenyu mabasa ari kunetsa mazuva ano mwanangu ari kunetsa mubatsirewo kutsvaga mabasa iwaya muda kuti tichemere ini panapo pamba inini iye kungogara muchingorunetsana mazuva ese chete uri mama makire ko gedi ko makina iwe iwe ndo rwarere makiye ko makaimba here imba yako here ne iwe ndiri baba bana yo uri baba bani iwe uri baba bani bana utera inini uri baba bani wakatera inini baba baba abagari ke baba bana ukwenda ku bamnini ukwenda ku bamnini uri baba bani ukwenda wandibikire nembo hauna hauna uchaka mbo nosotasa kurora here nosinokutasa kurora here nosotasa chindorora iwe chindorora chindorora pandasindakutatsa kuti ndichireva mbedhuru mako pambedha pako ndatomukadzi wako watomurumi wangukana uchita vanhu vako kana uchita vanhu vako aka ngavai vachiziva kuti inini ndonwa 1 ndoda bhandu 2 ndoda data kana uchiita zvavanhu vako vakunzwa vasingazive kuti inini ndoda zvinhu zvozvo ukuzviite gara mumba ini ndini baba inini
Iwe uri kubuda izvozvo anondibikira danobika ndege unonaona wakwawa usvika uchipiwa mari unodya handisi kuda. Alright, kana usikuda undipa maki handiti ukanhasi ndamukadzi wako paucharara ndo panicharara since uri undicontrola stereki. Hakuna zvakadaro. Ini ndini baba. Dzokera mumba imomo. Ini ndini baba panapa ini. Unoda basa unopikira panapa unoda kubuda basa. Gawe kuno mukati muhati anitengera kubuda mulo. Ini ndoda udoro everyday. Ndoda udoro everyday. Ndoda data ndoda doro panapa. Unoda kubuda. Ini baba mulo. Ini nzama yako evawo. Gawe kuno kwatara kuno nyaya. Udzama yako kuno. Ini ndoda doro inini. Ndoda doro ndoda bando. Zvese iyo udangobuda kuti kamari yako wega zvire ndini baba panapa inini. Ndini baba panapa. Makia aya ndini nawa. Ndatokia geta. Kana ndakubuda unosiya watenga 2 macoats obva wasiya waisa bando waisa data ndozoti right indapo manje. Nasisa tate futi plaziyaka ndakakudza nezuro iwewe uchiramba ndikuzoti kuenda kupati kuno. Kana wakudzoka undigire mari ukaramba wakuya uchitauna na sendi panapa ndokuti chi kuno. Ndokuti chi ini ndini baba panapa. Ndini baba panapa handiudze zvokuita nini. Kuita kuzviputsira pasi kwakanaka here uda kuuraya chiyai mama ka isiye kuti nini ndeida kuona kuti ndoda kutonga kana ndoda kudiya ndoda kutaurisa ndimuona ndageza mari nanchikuzoenda kubuda pai mwana wenyu kwakunondivhukira gate kwakutora makiri so ani makiri yakiya gate kona ndaenda ndatadza kutoenda nona shamwari dzangu hapana chakaipa rega timudaidze Koleni Ma chimbouya kuno mwanangu nyaya dzenyu dzanetsa mhanya Toni yoniki mba muda kunetsa pana pamba zvoshuwa pakungogara pachirwiwa kunge panogara kitsi. Mama ini munezondiziya ndimi makandirera makandikudza handisi munhu weviolence but mwana wenyu uyu madrugs anenge ari kumupengesa kumutendedza brain mungatadza kumutsura mama mwana wenyu ka pachaita dambudziko pamba panapa. Iwe wakamuona achipfuta madrugs ake? Ndomuziva mama tinotoziva nepo papai ndomuziva. Colin ndakudedza chii chiri kumbonyanya kunetsa nasisi nyiki nemuyanzvadzi yako handina kumbokurera ine nzira yakadaro. Hamukona kuti mama ininika ndini baba panapa. Mwana wenyuka anda basa rekubuda makuseni abuda masikati anouya panapa achingogeza 2 minutes abuda aenda haana kana chaanosiya panapa kuti ndumboto chimbondiona anenge achingoti handina iye achiyozosiyiwa nemazimota panapa ndomuzoti chimbonditengero 1 hadi ini munoziva mama ini ndochipodo 1 kana pedhi kana 2 hadi handimandidzima mari dzake ini zvinozonetsa manje handizvidi manje izvozvozvo indira tambotengo kana 1 data nechiridawo chimuzoti intaneti chichimboona zvikuitikawo hadi kuda ngodya mari dzake chingosiyiwa nezvakomana izvozvo parodhi papapa. Mama handimazoti mari inoshandwa saka nyaya yapo panapa kuti PC iwepo pamba panapa nditi mwana uenda kuemployer sagetman wawo kubva nhasi ndiye achange achindivhurira achindivhara ndomubhadhara. Iwe unoshanda kupi? Aiwa ndomubhadhara handiti iye kundibvunza mari ndoshandepo kwarutaso ndaiwana ikoko ndokumwe chete pandiroiwana ndichimubhadhara asi ari getman wawo. Aiwa ini handina kukukudza ini nzira yakadaro. Zvakanaka kunongedzera inini andikati gateni wake kanini saka unoti mari nayo zviri chipi unofungidza kuti mari yanayo zviri chipi enda unoshanda zvoita muvarume roora ndini baba panapa ndini baba mama utsure mwana wenyu ndini baba panapa baba like father like son ndini baba bani ufana kuya chini ndinotora mukadzi umitise nhumbu kumenda kuenda kana usina umitise nhumbu ite baba hakuna zvakadaro ini ndini baba panapa kana inini ndisisiri mai venyu chiramba muchitaura nekuti kana musingakwanise kuteerera inini uye muchimisidzana pamberi pangu musingateerere mashoko angu andinotaura inini zvikuru kuti handisisiri mai venyu muchinotsvaga zvenyu vamwe amai vamunoremekedza vamunoteerera uye vakakudzidzisai kugara muchirwa nekuti ina handambokudzidzisai izvo akumborina kumwe kwatinoona vamwe amai mama hatimborina kana kumwe kwatinoona mwana ndimi mai vedu muri pano but chingotsurei mwana wenyu uyu aregedze kundispota mamovements angu asi baba vangu handiroora asi boyfriend yangu mubvunzei adondiroorei. Aiwaka iwo kana uchiuyo nekuti makore atakakura isusu hatizvizive zvekuti unodzikisirwa pamusuwa makambondira chidzikisirwa ipapo here mama zvaari kutaura akazviona kupi nekuti zvikuratidza kuti iwa usi kuremekedza hanzvadzi akazviona kupi mama makamboiona here mota yachindidhiropa imi mune meso enyu makamboiona here ainguva chindogara ndiri mumba saka semuri kumusapota anonyepa uyu mama anonyepa muri kundisaidhira nguva dzese andiudzei kuti inini mama ndiri mwana wenyu here kati makandinhonga inini ndiri mwana wenyu chaichai
ndotomuona ndiri mwana wenyu here ndinomuona ndiri kubvunza mativi ese mukwenda kusaidi kwake udzai mukwenda kusaidi kwake rungotaura panapa ndomuona hobho mota dzichiuya wosaka nyaya yangu yandatare kuti takirwa basa nditi haina basa unoona shamwari dzangu mazuva ose zviri basa rechi mumbatso iro anambotora mumba munhu iandadzane kutora mbari maoko here kutora mbaka asina kutora mbaka ngaarore mukadzi wake baba vachaire mumba chirega inini samai venyu ndichitaura inini kubva nhasi hapana chabuda pagedha pasina kundiudza kuti ari kuenda yoti mukomana ndibaba kani baba vanhu ndinonitsvaka-tsvakawo uye afana kukutautiudzewo ndichitaura imbonyarara uri baba vanhu nekuti inini handine murume hwana akandiroora akandibvisira mari zvinozivikanwa zviri pamutemo uri baba vanhu ayo nekuti pamusha panapa uri mwana baba wakasevanyora kuti inini ndiri baba zvese kana mapepa embakanyota ni Colin samai vako chiteerera mashoko andiita sei andotaura kubva nhasi ndichaenda nemi kuna pasta kuti mumbononamatirwa atidzidzise zvakanaka tigare zvakanaka nekuti inini ndinoziva ndakakukudzai mushoko ramwari ndo zvinhu zvandinoziva aiwa uyu mwana ndanyari madhimoni uyu ada unamatirwa kwete kuti tinoenda ndiri right uye ndada unamatiro nemadhimoni uchienda kubasa une mukadzi une mwana wako unotonga kwete kuti uri right zvinoitwa nenguva yazvo zvinoitwa nenguva yazvo zvinoitwa nenguva yazvo shamari saka iwo wada ngoti wangokudya chete ivavo ngavayo nemari kapanapa mai andoda kudyawo panapa wada anokuda anokutsvaga varume wakazombonotsvagwa here naimwana anondiwana sei ndiri muno mugedhi ndakavhariwa munonge ndakasungirwa ngepitbull anondiwana sei ndiye ashandiroora mwana wenyu uyu kubva nhasi ndamukadzi wake mama ndamuroora wenyu anobuda makuseni anobuda masikati anodzoka achigeza manheru imi memuchi makarara mukatumu anenge asimo mukatumu ndozvinodongota panguva chanosvikasvikaka ndodongota ndoona wakutosvika nemabhenzi mabhimu machi ine atongonipe kana dhora zvaro $1 iri haadi zvaro saka ndichabva hangu panapa munotsvaga mai vamunoda vamunoremekedza nekuti ndiri kukupai mutemo muri kuiramba saka munotsvaga henyu amai vamunoremekedza vamunoziva haisi nyaya kuti hatikuremekedzei but mwana wenyu waiziti ari 1 panopamba ndiye ganondiona kuti ndapinda ndabuda iye ari 1 panopamba ndiye ganondiona ari 1 why aiwa zvimotikari dzauri kunzi unodzikiswa makadziona here imi mama makadziona here aiwa ndoda kuzotiwo sei achingodziona ari 1 hazvisiri zvone zvekunyepa hazvisi zvese zvezvo zvaunoita mukurarama zvandinoona zvakafanana nekuti ukabuda ipapapa pagedhi apa zvaunonoita ndogona kutoudzwa nevamwe vanhu saka ini ndikubvunza kuti mashoko iwayo ari kutaurwa enyaya dzamuri kuita kunzuku ndedzechokwadi mamai mamuzvione zvenyu but mwana asiwa ndichibva kuseruku ndakatobata kabhaketi kangu ndatoa kawasheni pepe ndikuona kabhenzi kamira pagedha ina manje handizobudikira ndida kuona kuti ndiani ndiona ndiya kutobuda panguva inoona ndona chitotamidza tumari so nditotiwo pamwe nhasi ndopewa kadhora anongoti nanga straight murumu ake atongope ndipo dhora hadi timotengero yetime hadi saka mukuroti ari grid nemari dai ndaimupa mari nini handiti angati akavhara muromo wake achitotenda sisi yake kuti ihure handimukuona iye hanzvadzino wake here inovaka anotonditendera kuti ndihure ndichimupa mari handimukumona kana usiku anotondibudisa ndichienda jasiko chandaichi imari aiwa munofanira kuti mugare zvakanaka handiti nekuti baba venyu vari pasi apa handifungi kuti wangambofara muchirwa kudaisi muudze iye iwe kwete inini ina handakana musva ini nditodawo peace ukuzvinzwa here nhai mwanangu Kole mama munoziva imi dhedhi vangu varipoka vaitobuda nenavo vaitonditi 1 vakatosiya vatondiudza nini vakati ndiyo ndo baba panapa but ndiushaya kuti mwana wenyu sei achindidherera panapa anondidherera zvisingaiti saka satani wacho ari kubva kupa ari kuita bvunzai mwana wenyu hamene mwana wenyu kubvira pakangoenda chete baba chete mwana wenyu akutanga uku nhuburu stubbornness violence iyo yangada kuita neni haachanditereri pangu pacho padhidhi pangu aripo aitombondowa chocha ndida kubuda ine nemafriends angu kundaona kubhawa kunofara uku ndiona hembe dzakasviba saka ndoita sei manje ni mwana anonjairira handizvidi izvizvo apa pachatombotara pamama handizvidi mwana wenyu hapana zviri mumusoro handizvidi kana kahwani anda mari saka inini nhau iripo vana vangu handiti tinofanira kuti tizoramba tichigara pasi tichiudzana tichidzidzisana handiti iwe mwana wangu handidi kuzokunzwa kuti zonoitawo zvinhu zvakashata unodai hazvindifadzi saamai vako handizi newo musikana kuzonzi unodzikiswawo netiwakomana unodi hazvizonditesei hazvizondifadza ndikatsvaga basa handione kana ndakadzikiswa pa handione basa ringari kubasa inyarara iwoyo
Wadontanga ka. Aiwa iwe imbonyarara iwe. Ndikataura nondi. Iwe imbonyarara handisi. Adontanga mwana. Chakaipa nangu chagara chingogara pasi tichitaura kusvika makunzwanana. Uyu ndi Satani angopinda mumba medu. Ndiana Satani kutoti nini ndakachena. Aiwa indangoti Satani apinda mumba. Handina kumboti kwakati unofanira kundiremekedza samai vangu. Vanhu akana achimudropa ndiano chimsiyana Satani. Kutoti nini? Inini mama ndingondawo papasera baba ndingononwa. Iye vanhu vacho vanichiwa hobho vachinjanisa ndone ana Satani ivavo. Dacho ni munhu wanesinga Satani. Wachiteerera zvandikutaura. Ndoti Satani wacho haadi kunzwisisa futi ndakada kutaura inini. Ndinokana usingadi kuteerera inini unoda kuzoteererani pamba. Sura yemwana wenyu ini ndiri right. Ndakatsvaga basa amonite mamovements angu. Wakufanira kuti izvezvizvi uchidzokera kuchikoro handiti unozotowasira chikoro panzira. Waitiza chikoro. Zama kutaura izvo muhomzi. Achatonzwisise ndati sura yemwana wenyu uyu first. Violence. Mwana ichi. Ndati ndangokudzosera kuchikoro iwewe. Chinora mwana ichi. Chinora mwana wenyu. Uyu mwana wenyu. Andichatonzwisisa uyu mwana wenyu. Uri kundinongedzera ka wachitotsvaga ka vamwe amai vaunoremekeza. Ngambomira zvekutsiya. Ini ndakutoita. Watotsvaga vamwe amai vaunoremekeza. Ina yatopera iyi. Sura mwana wenyu uyu pamwe muri tu. Ndati nawe kudzokera kuchikoro. Kuchikoro. Ndichadzokera sura mwana wenyu. Rini? Sura mwana wenyu ndapera. Andichatonzwisisa sura mwana wenyu uyu. Kuti musikanzwa uinayo. Wakadzira kare uchiramba enda kuchikoro iwe uchinetsa panapa pamba iwe. Mamuona kama mota akatodhakwa izvezvi. Aiwa ndazviona. Chaanokufunga idoro chete. Ndakambotanga chitomupa mari zvechokwadi but hapana mwana wenyu. Motofamba nayo. Aiwa iwe unofanira kuti udzokerewo kuchikoro. Kana iyewo zvakare anofanira kudzokera kuchikoro nekuti ndoda kuti muitewo mabasa akanaka sezvinoitawo vamwe vana nai mwanangu handiti. Kutaura newe nditarise. Asi hausi kuda kuenda kuchikoro kwacho. Izvo zvazvina kuipa mama ndamborambo enda kuchikoro kana mari yeshe yavepo ndaitika since dead vakafa zvinhu zvasanyatsamira zvakanaka tikati timbomira since kana mari yeshe yapo since madaro tinongoenda. Tofanira kuti tingoita tichishingirira mwanangu andiri. Ndazvinzwa. Aiwa hapana chakaipa mwanangu. Ndazvinzwa. Asi ndoda kuti mugare zvakanaka. Mwanangu tsiura mwana uyu mwana nyakangoita right ndiye tikabokoza panapa. Zvimwe zvese bho. Kutora makiukia gate shamwari ndatozobva momsi ndingatozopopota ukati ipa mwana makii ndokutozobuda kwandaita. Kuenda. Ane mhepo anziendera mari kutinga doro chichi ane mhepo haadi kushanda chanongoda chete. Anoonwa. Anoonwa ndo apa haadi kushanda. Alright. Nopedza dzisipatashanda wanga uri kutofa. Atontemesa musoro noziya ka. Ngora ngobva sei kwamba ipapo. Ndicho ndoita zvekudini tangotsvaga basa angu ndongobva because mama wacho kanenge wanitomutyawo futi. Dambudziko rake chaicho riri papi? Anda mari but mari yacho yanenge asina kuishanda. Mari. Ndikona kuti nditopinde ipapo kuti ndipe mari. Kana ndabuda ndipe mari. Chanongoda imari chete. Ini zvanachifunga manje. Haifunga kuti mamugadzirira size. Size yakaita sei babe? Unenge watogona size yakaita sei? Ndoziva kuti une maplans kayo. Kuti atogona muti handida kubuda danda out nemitsano. Ndabuda naye tobvira ngotsvakana kuti akunyanya kushupa nekudaro because inini kubasa kwedu kune director but secret yo anofana kudza munhu. Iye problem yake ndiye kuti anoda kunyanya kufudza imi zvakanyanyisa kubva kwacho haatombo enjoy kana zvakanyanyisa. Alright. Akutoda nezvangu 2 minutes atoya pamba kunge ne ameno pamwe mai ne secret yabainayo pamwe aisa nzadzi yangu pamwe ndatondita mukadzi. Chirika kudaro ka. Inini zvechokwadi pamwe ndatondita mukadzi wake handizvinzwisisi. Namudzimu here. I think so. Zvongorerekera kana kuti madrugs ameno. Alright. But only baby plan nachifunga. But plan yo secret man. Inotentemesa musoro brother yangu noziya. Mira ninyazokudza plan ndofunga nini. Inini kubasa kwedu ku ndotanga nasi. But takatanga kare. Vanhu vakadaro ka. Ndokuti unongotora ungomurengera na dhira ndile. Kumusunga. Ona
tobata ngombe ndobata ngomsungana tambwa na something kuti ngomsungana nacho ndobana ku sango tomuseko uko kozi andoti ndimba kungaro chitambudzika baby diriri boba timanje momsongwana mwamapirisi eBP BP yodasei vangafane BP momsongwana mwamapirisi eBP baby but atongosvika zve one day chete kozi momzi vangafe wakumutyira kuti utota kutambudza handisi kutyira iye ndapa ndenda kutyira momzi but momzi manje ndiwo ndenda kutyira baby but ungatimbozvite kana 2-3 days bhara zvakutaura kana utotanza kutambudza uzotanga kutaura kuti hanzi one day kuzama kuti udini right baby ndazvichinzwa boy achaiwa azvimbonetsa zvazvo ma 2 minutes umusiye kugara usange iwe mhuka bvudza kuti ndiri kuti ari kupi uri achikuziva ndikuti adzidzelese iwe mhosva yako iri papi hapana iwe kutambudza iwe akashaya nomuriskiwe ikoko anofira ikoko ndezvake izvo ndosaka ndichikuda baby nai imbodya zvinhu izvi zvinodhura chaizvo hazvingotengewa anoziya ere blood yako aya ngudza kuti mari inongonhongo mahara mari yenhongwe ndizva ndogara ndichimudza but pafanira mazono chii ameno kuti chii chinhu haadi kana kuroora haadi kana kushanda ngona ngemutori yauraya vanhu bara wadai inyika ndichina kudropa wa ai kandichina kudropa pamberi apo ndikuona kuti ndovana dzokera hangu sida manyama wex kunenge watogona kusingasvikirweka aiwa hatonosambochera baby ndakusiya panapa aisaenda kure kwezi time dzangu dzekubasa dzakandisiya saka andoona padzayo izveso adzaenda saa iyoka mera tondiso ndikuvhurire kwezi time dzangu dzakatondisiya ai nini ndakusiya panapa toaziva vanhu ava kuti vanenge vakatumwa but inzokunetsera munhu wangu manje nomunakiro wakaita uyu aiwa animbozvida animbozvida uri mugama munhu wangu agara ari happy so aiwa hausambotya topedza nazve apa varipo here izvozvi ndisikuziva ndamusiya api ndamusiya make vanangobuda oziyazimwe yaya kanikachogara ndiri mumba izvo aiwa usambotya topedza nazvo aiwa ndauchitisa usangondipowaga noma ndaendamo sakufamba boa bye Sano mirai Sano uonake asida kuti violence itangiwa Sano ngopedza bhora onake Tsano nasika Saturday kuita seiko hamusima kuti neza yo ndo ando Tsano makadaro makutotanga violence amunzendena amasinambokudzai ndanyanga udziwa so saka panambo mukutsvage Tsano kana musina kudziwa first thing mufanira kamaudziwa Tsano amusizoti ndinani wangotaura kaingotaura nyaya kusetika 1 kozi kuti ndire ndo zvine chikwe kutaura nyaya kuti ndiri ningi that's all Tsano mukona munhu wambutsa moto Tsano pafiya kautaura iye hanzodzeyanguitsa saka imimi Tsano ndaona mapaka pagedha apa ndatoshaya kuti kochikwa pakapa Tsano muta zve sanitsomi zvachitanayo gaga idomanyira kubasa mwa time dzakandisiya ana Tsano tumota tokadayo ndo atuda manje na Tsano muta nasi Saturday Tsano mukuzera pane chishow chachiri apo kapa side up Tsano hapana apa Tsano ndakangogara paside apa Tsano sorry mota yangu inozosviba Tsano ko inosvibira pandiri here Tsano aiwa sorry tozvita next time koti aiwa Tsano chingutaura kugaga ukudei izvezvi da kumhanya Tsano imi kana da kumhanya Tsano chingosiye kana ka 20 Tsano bhozi hai kutoitika Tsano kai ndiye imi msika oneka Tsano chiti next time Tsano mufana ngosiya kana 20 chete
2-0 yawe Tsano. Mengapedza bora. Tsano. Bosi nasi pa mashops avanika kabendi kangaripo watsa. Amini mzanitso manje. Dana zvazinya zvoti mauro mora mari unda bengi. 20 dollars changu tangoonana. Andadhorero. Dola rite Tsano. Dola Tsano. Wana chi. Tsano. Tobatana. Tsano. Abara metsera. Tsano, hey. Tsano. Tsano me. Tsano msadaro Tsano. Tsano oneka Tsano. Tsano. Chiko naiko. Hamubudzai. Hamubudzai muri kuteerera. Chiko. Dora machikotaura chete every time. Mota muri kunditeerera. Mechingoti stubbornness. Musingadi kuteerera. Afanda ndatomboziya kana nyaya yako. Ungoti ndakambokuudza ichi. Hamudi kuteerera. Ndoka ndichingotaura every day ndakasvika pana ndichingodzi stubbornness. Akadhako, chichi hamudi kuteerera ndichikuudza izvi correct nendichiona ini nemaziso angu so. Mbune ndichiona so. Hamudi kuteerera. Uruda kutaura nyaya yako irikontos. Kuda kutondikanganisa kuverenga izvo zvawauya uchinditira noise kutenga uda kutondirowa. Chitaura kanyaya yacho hausi kuda. Taura nyaya yacho ndeyechii. Ininika muona mama mumuzika. Mwana wenyu ndazozviwanzoona Tsano ndinazowanzowaona direct kuwaona so. Ndachibuda panze apa ndada kuti wakawashindika nguva iyo. Ndikuona mota yakapaka panze apa. Ndamhanya pai. Ndanobuda panze pai ndiona Tsano. Ndakatoti Tsano ndakatoti nhasika happy. Sezvo kari ka weekend izvozvo. Saka zvairi weekend kudii kwayo. Ndakati ukandasina ndikuenda kakubva wakandine tumari izvi ndinoona Tsano kazvo. Mari yaunowana kuti. Tsano waenda kuti wati Tsano unomwesa mushe. Tsano chimondoonayo. Tsano wakutoritira mota yakugiya kutonditiza inini. Azoti inini ndandiri munhu anopisa kaya pamapana waziziya. Ucharegedza rini musikanzwa yako? Tsano waona direct. Mwana hamundibhilieve. Iwo mbanje dzako uchiri kuita dzekuputera kana kuita dzekuchi. Ayo ine mfuko kuti mbanje chete adzisi mbanje chete. Saka chii? Saka munhu akangosiiwa pagedhi apa yamusha. Tsano watondimirira. Watombotimirira na utakatoona wani. Pandazongoti ndipewo kabichana chendopowa kunditiza. Iwo mari wangu chidai. Kuna weekend inini ndiri baba panapa. Saka iwanenga. Awana kake kunzoka afana takaona baba. Iwanenga chipuwa mubhadharo we asati asvika panapa asati aziviswa asati adi wakutoda mari usikonoti musikazwa yako wakunyanya. Wadi kungotsvaga zvebasa wambosenza. Pane kutarisa mari parodha. Ndichatsvaga asi afana kuti achimboona. Kana Tsano wakauya panze afana kumboona ini. Aiwa. Akauza kuti ndiye gari asati amukwasha yepanapa saka yoda kudya mari wakamira sana. Sababazvo. Ini ndine baba panapa. Aiwa manangu azvizwa. Nasina tazomuona mbune mbuda. Akunditiza. Dai wamboregera zvefodya tumbuka tiitamboenda kuchechi tambonama. Azvite ini kuti nasisaradi ndatofana ndotoona kamota kekutobuda nako Tsano watomboona. Ndinofunga Tsano akazoona inini. Pakuti azosiya munhu awo. Wakafana usiya munhu awo ndikumubvunza munhu wacho akuti andachi. Tsano wacho wakutonditiza futi. Ivenenzi kai pamusha panapa. Saka munhu achaite shamwari dzake. Aiyo. Dzinoperekedza munhu achaperekedzwe neshamwari dzake. Shamwari dzichikomana chete. Andimboona kana vasikana vachiuya panapa. Andimbooni. Vakomana chete ndovanongouya panapa vachidropa mabhenzi, mabhiemu, mota dzakasiyana siyana. Dai chimbondipo chimbodhiraivho chimbondo kwangu. Nombodhiraivho. Asikazwa yako haisi kuregedza ende utorisa. Ndiri baba panapa. Ende ndotokanganisa ndotoona kuti ndakatokurera pamwe ndini ndakatotadza. Nekuti hauna kana mutemo umwe chete wauchamboteerera panapa pano. Kuti nditeerere mwana wenyu afana kubva panapa. Kuti zviite sei akabva panapa zvozvo. Haasi kutendera ndakuudza madhimoni panapa. Haasi kuona mbichana anongonza vanhu. Ina muzvioni. Problem. Inini ndinotsana kuti violence panapa. Madonti violence. Problem yekuti mamwe msingaoni. Memungoswera munhu. Saka violence ndinoda kuita nini? Ayo. Ndikuti tsurai mwana wenyu. Makatsura mwana wenyu. Akaita chindipo tuma something sababa panapa tichikuirirana. Saka tuzvizo zvakutoroteta kumutuma kushore. Aiwa hatisi kumutuma but tikuti isusuka kana aitowo abudowo autika afana kuziva kuti kuna baba kunoku. Aiwa. Ini ndakarera kani. Wakamboshanda kuti. Ndakatochengeta munhu achikuya inonetsa munhu. Kana chikafu ndada kudya manje akuramba ndidye manje. Hazvibudezve. Kana chikafu chiri panapa pamba chaipo wakambotenga chinhu. Wakachengeta ndiani panapa? Uyu
mwana wenyu Wakamuchengeta nini? pangwachi pambanywe msipo padaindinetsa panzapo Wangu mbadara school fees. aidya mari dzangu ndakumuti chindoona achada kundiona ndo problem yatonetsana panapa. Aiwa hawa kunetsa ndichatombodaidza hama dzababa wako timbogariswa pasi. Aiwa ndivataurire matambudziko andikusangana nawo panapa kubva pakafa hama yawo nekuti ndaneta newe panapa pamusha. Aiwa iyo mwana yafana kuteerera anofana kuteerera ivi handitombodi kana zvinoda kutikanganisa chandingoda pamapusha panapa ndekuti kana mawana zvizvemoya mustraight kuna baba ndovanotanga papa panapa mozoita zvamunoita kunze kweso maona baba first. Iwe wacho kumboteerera iwe unotumwa asi kuteerera iwewe nekuti musikana andione dambudziko rake anosuka anowacha anodi apedza anozvenzora chikoro kwake hongu iye anoita shamwari yake ko iwewe izvozvo wanetsa kumaraini kwesoke uye ndakatonzwa nhau dzekuti uri stabhoni ukuru wawana vanhu kumaraini wakuita zvekuba uri kuita zvembanje hapana zvauri kunza usungu. Ndiri baba panapa izvi zvamuta nandiziye nandiziye ndiwe vana vachikudza vana vachokunyepera yava indosvika ndiri panapa zvamunoona vana ndopatozoona kamwana kenyaka kachiuya nemazimota hobhoba. Saka ubaba wacho ndoonotiba kuita mbanje ita sei ndo zvinoreva ubaba wacho wakamboverenga kana kudzidza ere zvinoreva ubaba ndichadaidza ana sekuru vauye panapa baba totouziya baba nekuti ubaba uri kuuda stereki asi uri kuita nenzira isiriyo ndotouziya ubaba ino ndo ubaba wacho ndo ubaba wacho mufanira kuyonotuma something na baba. Saka iwe mwana wangu zvatichaita kandichazoongorora nyaya yacho ndono zvakamira izibeta mutodaro nhau dzacho ndouti titonzwanana mwana kenyaka ndokauraya aiwa zvekuuraya ndozvasingade kunzwa ndakakukudzai muchinamata handitombodi kuzvinzwa izvozvo teta kutonetsana ndataura kuti nyaya tiri kuigadzirisa handiti saka iwe chiteerera mashoko andikuita sei andikutaura kana ndiri hama ivako waunoremekedza handiti saka tiri kuziva kuti gadheni harina kudiridzwa gadi anofanira anodiridza aiwa handiwe baba wacho pana pamusha wacho wauda kudiridza ndewako sauda kudiridziwa nani handiwe baba here ndopane ubaba waye watarewa watanga futi musikati ndikatombonoona mafiyara angu kunze ndikuti nhau yacho ndikuda kuigadzisa watanga futi inini ndatomboona mafiyara angu munondiridze gadheni futi ndatomboona mafiyara angu uyabva unosvika hamana zvanga achiita kunzo ngaadiridze gadheni achi ndiwe baba wacho wepanapa saka wakutoramba kutotumwa kafuti hazvina zvazvikutomboreva mwana kana chimwe chete hazvina kana zvazvikutomboreva kana uchitoramba utotumwa nenamai vako ndozotumwa nani wechinotsvaga vamwe amai vamunonotenga vamunoremekedza mandituma vaka indakutuma ingainodiridza gadheni hana zvangachiita panzvimbo yangu kuti diridze gadheni ndiyakufanira kudiridza iyi ndatombonoona mafiyara angu time dzikutomhanya so time is money tofanira kutoona mafiyara angu kuti toona ndodii ngadiridze gadheni afanira kuzodiridza kusvikana azotichucha kuti zvake zvauda kuti anongoya panapa achingorara chete anongobva kwanongobva ingonorara che ngadiridze gadheni urinatsotsvara futi mumba ndatsvaira afanira kutsvarike chitu saka iwe uda kuzotumwa nani pamushata kana uchiramba kutumwa nenama nokuti ndakutuma nhasi chimboitawo kandigona kutumwa nakanaka usisitabo hai ndikandinoita vanhu nhasi ngamboita indozoita mangwana ndozoita nhasi ndatuma iwe chakutumawo mangwana iyane mhosva dzake ndidzakurepesa dzangu pamandituma inini mhosva dzake ndayafanira kuti aiwa iye vacho nditone zvatoda kutomutumawo saka anoita zvese ane simba apa panapa makuseni ezinozvika 5 o'clock apa makuseni 5 o'clock kwenzi akaishite 5 o'clock mazvisvika papanapa hana zvakachita akadikula ine makutombo inyaya yatopera sura mwana wenyu ndichakauraya ndoita medha ndine pamusha panapa ndoita medha nakwena ndasandamboona mhepo yakadai chipo ndakabarwa handazvitadza izvi zvakaoma ndazvitadza zvemwana wayo asandambozviona hai asandambozviona ina handazvitadza halo handopfonera iye ndizvo zvaiva hapana chakaipa it's okay I will get back to you all right maita basa. Good morning mama. Mwanangu wamuka seivo? Muka po. Tamuka. Machina muda wende piko kusenseni kuno. Ndangoti ndingoenda wangu pachesha hapo ndimbonona matani wangu. Alright, aiwa bongo tinamatirawo. Kunyanya mwana wenyu. Upi futi? Mwana wenyu kunyanya ndiye mloti mwenye munamatira. Ndona uyanda nchida kutotaura newe kaihanzvadzi yako Koleni kuti kunetsana kwacho kwamuri kuita magarisirana acho atiri kuita panapa haana kunaka, munofanira kuti muremekedzana. Alright mama, ndazvinzwa. Sama muda kutoitawo izvezvi kana? Hongu mwanangu. Ipo panapa? Hapana chakaipa, ati mushande wedu hedu. Ngatigare hedu ipapa. Alright mama, ngatigare. Alright mama.
handiti unoona kuti Koleni uye hanzvadzi yako ndakangokuzvarai muri vairi chete. Baba wako vakafa hatiwa zvona ini ndega mubereki asara handiti. Saka ndinoda kuti mugarisane zvakanaka, muwirirane, mubataneko. Kana ndichizenge ndafa unozomira nani muupenyu. Hapana. Hatiwa zvona. Saka ndoda kuti munge muchigara zvakanaka handiti. Moedza kunzwisisana nekutaurirana munhu zvakanaka. Alright mama, but mwana iye ndiye ane problem. Ini handimborina nadambudziko naye. Iye ndiye anongoramba achingonditsoma ndisina kana chandamuita. Ndosaka ndati ini ndikuda kutaura newe. Nekuti ndikuzviona kuti iye ane kakusanzwisisa kaari kuita handiti. Asi iwewo ukada kuzotora kusanzwisisa kwake kuti tinopedzerana tinodii hazvibudi mwana wangu. Chiedzawo kumunzwisisawo. Uchizotaiwa mazuva ano ndakanzwa kuti anenge ari kuputaputa kumwamwa kudhakwa. Zvino ukada kuzomisidzana nemunhu akadaro pane chinobuda here. Handaimbokudza ipe muchimurambira kuti anodhakwa. Makazozviona? Ndakazviona hangu mwanangu. Aiwa, kana makazviona ndizvo saka matoita sei mama? Namenu ndandatoti pamwe tomboendawo kuchechi kumafundisi here, kana kuti omboendawo unoongororwa pfungwa here. Handichaziziva kuti zvichiri zvemhepo here kana kuti dzaato pfungwa dzapurasi. Ya kuchechi kwakanaka mama, but inini hangu handisuzvikwanisa zvanhasi. Kana mwana wacho mukuti hamusi kuda mata kwacho pamba tine matambudziko todisika muda kuti ndiite sei? Tozozvita musi mama, ipapo ndaida kutobuda ipapo kunwanda kutoendawo. Saka todini padambudziko riwe hanzvadzi yako? Kuti mangwana muchaurayana muchakuwadza. Pane zvinomomboenda henyu, muchazoendawo mumusi. Rini chinditaurira kuti unenge wakasununguka rini kuitira kuti tizoendawo tese musi wake? Kana musi wesandi. Aiwa, hapana chakaipa. Ndichagara ndaudza mufundisi kuti ndichauya nemhuri yangu vambotinamatira semhuri, kana kuti kana zvakavarerukira ndinogona kuti vauye kunokumba votiisira munamato pamba pana. Mune magona manje mama, makadaro manje makatita zvotounza mufundisi pamba because mwana wenyu haambofa akabvuma kuenda kuchechi ikoko. Mukatita zvotovaunza pamba ndipo mune matogona. Hapana chakaipa mwanangu, ndinotenda hangu nekunzwisisa kwawaita sei kwawaita ngazvirambe zvakadaro uye ndinoshuvira kuti uzonzwisisa hanzvadzi yako sekudaro. Ini ndagara ndiri munhu anonzwisisa but iye ndiye anotongondivhiringidzawo zvake. Ndichambozama hangu kunomeka pisi naye kana achinge achida wake kana abvumawo ndichambozamawo kutryawo. Unongoziva semunhu anodhakwadhakwa unotaura naye uchibva nekura ndizvo. Ya nhasi asati abuda akembobuda asati abuda ndambomuna aringotenderera ripo pana. Aiwa, saka unozotaura naye hapana chakaipa. Alright mama, waitako mwanangu handifadzi. Alright mama, nemindiro yako. Alright mama, ita basi. Aiwa, tinotenda. Saka gendende kwanaenda kuendawo zvawo. Aiwa, alright mama. Ufambe zvakanaka mwanangu. Ukasika kudzoka kwakachena. Ndodzoka mai manje. Alright. Zvakaoma zveupenyu chokwadi, ndabva ndashaya kuti ndoita sei. Ameno ndochitongoenda kuchechi kuti ndizive kuti dhimoni kurasika njere here, kuti ndomboendawo kune vanotarisa pfungwa. Asi regai ndimbotanga nekuchechi, ndimbotanga ndanoudza mufundisi dambudziko rangu. Aiwa, regai ndienzi tibate nguva ichiripo. But mashoko amomzi ekuti kwa pastor yaya boy. Kwa pastor. But don't think that disappointed be wangu. Ngeni kufocus on plan ya be wangu. Rasta bye kana pastor kwa na mambo fi. Bakambo tera za pastor. Kuna shida. Ngeni kufocus on plan ya be wangu. Nozika tubuda, ngozi pastor leti. Tuma pastor kwa mazo yes. Tuma fake pastor teto to mora mai wangu bara. Plan ya be wangu. Tozovona pamberi plani ya pepo. But hey iri kuitika panapa hazina zoinzwisisa. Chichi kunazoitika mwana. Iti ndine baba panapa, vanhu panapa hazina zoteerera chaichaiko. Mumwe munhu anouya achisiyiwa panapa nemazimota kuchimidza kuti mari inenge yapo panapa hadi kubudisa mari. Muchemberi ndakamhanya unoodza muchemberi onai so hadi kuteerera futi. Ainewo nepanapa datondijairira ino. Datondijairira chiro zvekuti panapa tofanira kutomboita zvimwe something. Tofanira kutoita unondodii panapa. Poza nepanapa hasi kuteerera asingaiti. Uyu anobuda ndoida mari panapa. Afanira kutoita something. Muchemberi ndakawaudza une mwana wenyu ari kudai nekudai hadi kuteerera. Vanhu vakawa hayi ndatomboita plan. Ndatomboita plan pamusha panapa.
ndoti ndini baba ini ndini baba paneno kutiterera zingaiti vanenge kutidherera chete vadotanga violence violence loading yavanenge vachiita mamusha panapa ita ndizivi kuti tima datomutsvaga tumatemo twangu tokuti nyaya yakatanga ndomutema mumwe nedemo chiri pamusha pavana musha panapa ndichaita medha chete panapa memo ndikutererere zvakaoma chokwadi ndaitonge munhu anga asinganamatewo ndakanyatsororwa nemurume wangu zvakanaka ndikaita vana vangu zvakanaka tikavaka musha wedu wakanaka kudai asi nhasi zvinhu zvoendera painga mwari ndaimunamata wani mabhaibheri ndinawo kuchechi ndaienda chegumi ndaibvisa pakanyanya kukanganisika ndipapo mwanamusikana wacho ari kungotaurwawo zvake mukomana wacho ari kungotaurwawo zvake apa hapana kana anondiremekedza kunyanya mukomana uyu nyaya dzacho handifungi ndodzigona gore ndombodaidza hama dzadoko wacho takanyanya utadzei chii chandisina kuita inga ndaishandawo sezvinoitawo mutata wakamusha wakanaka tikavaendesawo kuchikoro sezvinoitawo vamwe vana ini ndatadza vamufundisi wacho ndakambovaudza varongoti tikunamata nezvazvo zvikubva zvatoita wese hapana kana hwani chekundochinja ipapo ndashaondoita sei kuti ndombodaidza hama dzadoko wacho asi kumusha kwacho kune ngozi kana pamwe nhauye dzengozi dzaimbotaurika dziya kuti ndoyauya kuwana zvino vana vakatadzei zvino zvikauya baba wacho vafa kudai ndega ndozvigona inamino handichatozivi kuti ndoita sei tichangoona kuti ndoita sei ndichangoramba chingoenda kuna mufundisi asi hama dzababa wacho ndoda kutozvidai pamwe nhau ndikadaidzawo hama dzababa wacho pamwe ndokuti nhau yacho igadzirike ndimbowatsanangurirawo matambudziko andikusangana nawo nekuti ndazvitadza zvakutoda veukama zvakuda veropa izvo ndo vangatonzwisisa kuti vana baba wacho vakakurofu nekuti nababa wacho toigara zvakanaka vanga vasingadaiso kana musikanzwa yesei ndatotanga kuionerawo kuwaneva ndazvitadza inamheno ndombozvisa kuna mai ndongoramba ndichingonamata zvangu ndichingonamata rimwe zuva ndichanzwikwawo mutamato yangu amen. Beba mwana alikuwa bana bebe. Uone bebe. Mimi ndio bana bebe. Mimi ndio nagasungiwa ile umuzona. Nikeshata bebe. Nikeshata. Ma wanje. Do life yaje bebe. Go timelezi. Ma wanje. Sa bebe. Mwana wanje na wanda kurukura yeye. Kuda sikuna tsaro. Afa mapa bebe mchune tsaro kana. Atowesi zvamai manje. Yeah. Atowesa. Ma problems akapera. Problem after problem. Kana momsi yacho vanoudzwa haapfume kana kuchumwa. Saka mugara naye sei manje munakadaro? Tomuita sei? Tomuisa kupi? Haadi kushanda, haadi kudii, tomuisa kupi? Unoona kuti kudima? Ini plana nachironga. Plani yedu iya minoza kudii? Pepazotipidze mawani. Ndakutanga nasi chibasa chona. Saka usangondichikira. Ndakutanga nasi. Wakatongotoka kudirira? Iyo andagara ndichikuziva kuti basa ranoita tinotenga vanhu totopinda mutora vachitotenga izvozvo vochete kuti unotomudzira dzidzi bati pamwe totouraya ndimadira ndokuita ndikamboita izvozvo saka bo bebe ngatiitese kuda bati zvekumuuraya manje bebe ndasanda kuti aurayiwe bebe ndongoti angopfidziswa chete izvo zvidiki zvisakumbonetsa izvanachigaya manje wanazi tomufonera background umutsanuka pane masira dombo kugadzirira ichichiyadi mai way they put a good plan because when you know that but way ngana nongopedza sports izvi zvanosvika pano kanjani mai way ngamuti yamutore chinga ngomuti tsalo uchisvika ipani bwitire 1 2 chimboenda out 2 minutes mene mani kuenda pazake
Mai we. Mai we. Mwacha usimuziva iwe. Hata usimuziva. Mira fona kaunzo. Fona unzo. No one. Fona unzo. Munyazo unzwi. Hayi. Utoshikupela. Kuza ndizungu. Never. Muri. Allo Tsano. Tsano. Allo, Tsano. Adini. Zviri sei Tsano? Mati zvise. Aiwa mushe kuri sei? Yawa pakanaka pana mafona zvika kinguzoti ka ibobos. Aiwa pakanaka. Aiwa kuna kuipei kutsano. Aiwa Tsano kaoneka musuya kapani zvakazongoitika chisososo katsano. Mukona kudi Tsano. Ndati yepepe pane zvakaitika. Ndati ndaimhanyira kubasa. Saka muone kuti ndakakuganzira but ndikutengoti kudaro but chaitika chengoti mamiriro ezvo zvacho angasinombira mushi. Atsano maifana kutaura kabhozitsano waona takakutambisa zvinhu tisingazivi kuti mune mabig ichi amuda kufambisa. Sorry Tsano vapotseka. Pamafona kudaika. Ndanzwa moyo wangu unasununguka so. Sununguka Tsano nditone nyaya nemigudhu nyaya yakanaka zingaite. Aiwa ndio inonzi chifukwa chino inonzi congrats isu tongoti congrats. Inonzi congratulations. Kama saka matiko Tsano. Tsano nzoika tiriko. Ndoti mumhanye padeni izvozvika ndingogurwe gadzira 1 ati makoti munorowa. Tsano. Aiwa ndokwedu. Aisa ndana chasingarowe Tsano. Aditika? Kokumogo munorowa tedziba. Tsano isusu Madison. Imi zvamaita Tsano. Svikai background but masvika mutara wangu kuda weprice yemari yangu kuda everything zvese. Tumanesi zvinokuda unganidzira tomira patable just because Tsano ndokufadza zvokuziva chazvezvo. Tsano. Sai. Tsano ndoziva. Ndinoona musevere Tsano. Ndini mzambokwata. Tsano. Abatsano kapo. Give. Ndinozopa give abatsano mangona. Ngasvike ipapo ndamoflya. Svikai Tsano tukugadzirei. Tsano pamotokata foni ndatosvika. Aiwa no problem. Imi itema ndinokasika titoenda. Ndisvike Tsano. Alright botsa. Ndakutoyafana kuya nema empty. Credit ndinoita Tsano. Aiwa uyai kana nema credit 5 ndatosvika ipapo. No problem Tsano. Yes I am. Tsano. Kwakaipa shamani. Atomboona Tsano. Wakapenga. Maplans uri kuchimbonya kupi chekuche. Wona kuti ndagara nacho chibasa chapa wona tizo taita. Atara takutowe izvezvi. Ende ndafara kuzoti mafara andi kuti right now akutononoka asvika izvi. Sambotya izvi zvakatara chimasi ndio. Ngati netsa munhu ana ndatambura naye. Mina wonewo ukamenda kumupa pari kusvika. Wona ndodimbe manje. Ingati plan kuti kana auya ndimumuisa drug abuse. Exactly. Ndatozvigayawo. Kuzi kuti timusunge kana because ane hora. But tikangumisa drug abuse manje kumira 5 days kana kwamika kadi akadaro arikavuta kutakana kuvhara munhu yangu isingapinde vanhu. Aiwa ipapo ne plan biva hai ndo plan chaiyo. Saona chi kudzoka mai manje. Timirira mai ndurazi kudzoka. Kanyanya kundishudza kamboita 5 days kana yazodzidza lese. Alright. Tsano kungodza izvi zvinongonhongwa. Mari inongonhongwa. Okay. Yawa mira twagadzirire size. Ndakuita siyana. Ewa basi jagara nazvo zvagandikanzo nayo andinokata zikaita 7 days ndakabatwa nawo saka kunatohwina ewa nohwina Nasi kuchigana mambo. Tsano nasimfana kumbuyeruwa.
Tsano. Wati ngoja mai. Utasei jamani. Chamama. Jima leo shika ulezi. Hata ndapindira ma. Dige. Tsano. Yawa ndasvika. Ndadhumira. Ndatosvika hapo tsano. Ndati mhanye so chopa zvotoda munakaitira kombi nachomhanyisa. Ndatopoza namuti ndipendi driving. Mona rudidzana. Ndatoziya ndikati hakuna chimwe chete kunzi kwatsaro kumhanya. Aiwa. Magona. Mona rudidzana. Ndakugadzirika surprise. Amino mafamba sei? Aiwa po. Anditi ka? Aiwa po, tsano po. Unotiya ngadzi yako. Nyaya iripo ndeyekuti ndasarudza kumeka peace newe. Exactly. Kozi unoti mhomzi vanomwa mapisi ebp sikatiramba tichafight leso mhomzi vanoita sei vanodona sano vako ivava watonototika tinokupesa takwadza mhomzi kana kukwadzana ndisikagwata ufana kumeka pisi nehanzvadzi yako ndosaka takudaidza pana panzvadzi ationa saka pane kapati ka small katinongoitiona tsano vako ava ndosikada tokudeedza zveemergency mutoona kuti waisangana kugeza ka uchimhanya ndatoflya. aiwa awagona hanzvadzi yako aiwa awagona Saka matitodikwa hapo ndakaenda ndichiflya. Tsano. Mukona rudidzana. Iri so hangu makoti ari kufiriki izvezvi. Saka inini ndandati sezvimasvika tichitorowa kudai sotomwe panaona raisa mukapu. Mubata imene apa tsano. Awa tsano. Apa magona tsano. Apa. Acho chaiwo. Uyu unonaka uyu. Uri uchipedza kurowa kwayo. Unoti ndibeka na zvinhu 100. Unazonzi uri fresh. Tsano apa magona. Tsano. Kusabire. Mambo wa sipi. Rowai. Ngamunzo. Aiwa. Uchi tsano. Ndai basi. Ndo tsano wangu awo. Chaiwo. Muzere katoda kufadza yani ndati nazo dzenyima hayi. Mwesa kuyatsana kurowa. Inimi ndimi tsano chaiwo manja. Tsano chaiwo. Aiwa, no problem dzani. Tutodhira akutama mazuva mazhinji. Aiwa magoni. Mona kuti imimi ndazoona kuti aimiri good friend. Ndatayo tsano wangu ndakobata chi? Ndakobata ngowani pane kukanya ikanyaitsana. Aiwa magoni. Kazinoyega ngadzi yangu tangu tiri 2 kudai. Exactly. Saka ndatotozochungwada patombo azvizoita kuti tsano fight my brother. No. Aiwa apa takusa panonzi 200%. Aiwa magona. Aiwa tsano. Aiwa tora ya. Tora muchimhanya tsano apa. Chai mazuva mazhinji todhila. Aiwa hapo. Anditinga. Aiwa makutaura. Gudu. Saka tsano. Papa, makadzoseka ndikabhiya. Aiwa kama wana. Anditinga. Boye zvese. Anditinga. Akamanje lapha. Kutunipinza kulevo manje. Watomulevera kazi. Wanangura tuma si pizza ndo. Kweta zvako zvenza nomboronga Isane marona kauna kupizza. Iri unoziva kutoita mari. Zinza kwenye kuisa mutenge. Hata kana kuma 100 zvibira. Biya chere 1 bobo. Tsano ndakutofa. kwete timboto kuti wajera Tsano ndakutofa. Timapipizeni. Ati bhiya ndano ndo 200. Iyi ndo $200 iri. Tsano. Price mari. Zinza kwenye kukwanise. Tsano. Ndine tsano. Ndikutokutaurira kana izodokotera zotamba neni kana. Unoso kunduza kuti tsano izveso kuda chakati. Chese chawana chese. Ndokuitira. Tsano boye tsano. Chese bo. Tsano. Saka una Unonzi chigwedza. tosotaura izvozvo. Ona kuti ndada ndikuratidza kama zvanoshandisa kubasa kwenu. Aiwa tsano. Ndimo tsano wangu manje. tsano kwada kupinza basa ka kana kupinza ubasa kubasa kwawo Aiwa izi ndoma nakira. ndokutsatsa kumoshanda Tsano mova kupura. Tozokurukura. Tende munokuratiza Andikona kuti tozomwa makakareka pati ndotsoti kutadhiri. Kukurukura nyaya dzese dzekuti out. Pamatomudai wewe tsano kapi. Aiwa magona tsano. Wazi apa ndakumwa chirungu. Kanjani? Chirungu chivhetsi. munokuratidza mberi Aiwa, sungukaisano. Tsano bozhe. Domanje tsano. Mawani tsano. Aiwa tsano mudya madzeni. Aiwa inonzi eating money. Hey. Bati tsano. Tsano, boye tsano.
Tsano. Tsano. Baby wagona. Sikazvadi manje mukati madini. Asiyaje kuti dzano. Ndachikuzokudedzera. Ndipana. Sakati adi. Uona zvanaita zvoda kushinga moyo. Ade muna makuwa. Maya akana pana uyu. Aiwa pana uyu kana. Ukangoita makuwa ndikunyudza iwe. Aiwa maya. Aiwa ini futi baby. Aiwa pana kana ndombodaro. Ande. Ini abana ndazama kuprotecta iwewe. Wezi uyari stubborn singaito. Kuti anakufaka nditi. Uyu manje akanongodhaka zvekungorara 7 days kana mwedzi. Wakadi? Ndangomona akaona kuti akaita sei. Izvizvo. Toona pera tinosheka kuti aita sei izvizvo. Baby. Before singaita. Munanga nditambudza. Asakatsigira dora zvo. Zvitonetsa oga. Before munhu yaadekwa. Yesu. Ndiye munhu. Ufema usambonjika. Unongodzwa nechikwa ndikutulapfidzisa iye. Ndinopfidzisa but andinoti afe bebe ndiyega nzvadzi yawo. Handiyega utaseko leo zondiyega waitire machiyo. Sorry kwacho. But at least kana ari mupenyu wake. Ukana muno manje. Rumira yeshiri wako. Ndikangozvinzwa. Ndotona kuita mari naye uyu. Kuita mari naye uyu ukatofadza iwe. Twirarira. Utongotya unonguti uchikumbanga. Twirarira. Takwadzirira interaction. Usambonera kuzviitika ine masi mosi moya. Buda nontu. Ndoita seiko koleni 2 days. Asikurara kwavo. Asatambozviita kana kahwani. Kuchegore imatizive kuti chii ndazvitadza. Asatambozviita iye anodhakwa. Anotaurwa nyaya dzaanotaurwa. Asi asatambozviita. Chii ndofuka pane zvatoitira pachete. Anozvaitika zvanyanya kana asitambozviita. Asati zvoda kutomboonekwa kuti nhau yacho iri kufamba sei. Arimwe here Niki arimwe Niki uya mwanangu pane nyaya yatonetsa panapa. Asitambozviita mhanya toni. Nekuti inotondiuraya. Unotofa chete gore. Rinori nane rite benzi riri pano. Pane kushaya. Taungedzwa mukawa. Ndikudaidzira kuti kole nane 2 days kusiri kurara papa asitambozviita. Achidhakwa zvake. Mama ndingadedzera zvakole drug master munhu anodhakwa. Pamwe akatodhakwa zvakapasi pebridge. Aiwa mazuva asaidzoka angasingadhakwa here mazuva asaidzoka. Saka wafenda. Makana basa nazvo. Iututora kutaura izvozvo. Zvinondoita sei? Indomapurisa. Toita sei? Toenda kwapasta. Ndazvitadza ini. Ndakaitete kwapasta. Ndakutobvunza kuti ushungurudzikawo. Hanzvadzi yangu yachaipenyu. Akazodii musuya. Kubva paya ndabvira ndazonzwa kuna uyu kuti akazodii anenge achingondikata chero ndakamubvunza. Saka ndodii manje?
ndakada kutaura nyaya kuti timuburitse uye anobva anoda kuuraya neni wacho futi. Kuti ndimusiye arimo hazvisi kubuda futi, ndoita sei? Saka mama ukazvozviziva kuti ndini ndakakonzeresa chizowirana ko iye wacho. Ndakaita wrong mistake, ndakabvuma kufurika zvakapusa. Ndoita sei mai? Ndotaura hapana kana munhu kuti ndokwanisa kutaura naye. Iye bhebhi wachona apa anenge akutondipa zvimacold shoulders kuti hanzvadzi yangu ichiri penyu ikoko. Ndoita sei? Ndikoita zvivindi kana kandiuraya mheno but inhasi ndada kufa ini. Ndosiya mai vangu vachifa here? Ya hanzi tanga wafunga zvechokwadi. Ndakaziya itungamiri. Dai Mwari mangoprotecta hanzvadzi yangu ari nyangwe riri benzi arona asi ndatomusuwa ndotongoda kuti ararame neubenzi wakewo. Zvakangoma zvona but mama fona tomboziva kuti ndechekuita nazvo. Saka ndichaita sei manje? Izvi nyaya kana ukuiudza chaichaika handina. Apa mama kuseni uno watofuma wachitondibvunza asi vari kuziva zvakaitika kana kuti ungobvunzawo zvavo. Asi kuenda wapindura naye ndiyo because handina kana option nekuti kana ndakada kuti timuburitseka paanobuda anotongotaura zita rangu kuti sister yangu ine chekuita ndotosungwa. Ndakada kuti ndimusiye akafa tomurasirepi? Kana tikamurasa mumwoyo mangu ndichararama sei mulife mangu ndichifunga kuti ndakauraya hanzvadzi yangu waana hanzvadzi yangu iri yega? Dai Mwari mapindira henyu. Ndoita sei kuti ndimuburitse? Apa pamba pacho apa tosvikiki, dai paingosvikika zvokuti ndokwanisa kumuburitsa ndatraya but dai Mwari mapindira vedu we. Apa ndakutonzwira tsitsi mai vangu zvandakaita ka. Mwari dai mandipima ndiregererawo nezvandakaita kuti ndakaita nekusaziva, ndakaita nekutsamwa. Dai Mwari mandiregerera because zvandiomera hangu zvandiremera. Starenyi baba mwanakomana nemweya mutsvene. Mwari hapana chandisina kukuitira imi. Ndinokunamata izuva ranhasi. Ndinongokumbira chikumbiro chimwe chete chekuti mudzose mwana wangu koni. Inga ndinokunamatai wani. Inga chegumi ndinobvisa wani. Chii chandisina kuita? Kana iri mweya madzinza chambwa munyama rushawashawa zvese handitozivi. Raiva benzi zvaro Mwari. Asi ndinozviziva sindakatitambira rakadaro. Handinombobvira ndamudzinga panapa pamba wani. Ndaingoti ngaagara ngaite zvese zvaanoda ari pano achingopengera ari pano. Ndanyanyotadzira inga vamwe kudzimba dzavo kumapenzi vanawo wani. Iye wangu iyeye ndiyabva anyanyota ubenzi hwekubva washayikwa kwese kumabhaoko ari kunzavo. Zvinondozviudzani murume akafa makatora kamwari. Zvinomotora futi nemwana wacho mukomana vandiri kuti baba wepanopamba dai vangoripo vanhu vachingopengawo varipo. Handitomboziye ndaramba kukundwa nemweya irima Mwari kane Mwari ndaramba Mwari Mwari mbirai mukati meupenyu hwangu Mwari kane chiko chandisina kuita mukati meupenyu hwangu. Chii chandisina kukuitira ichigumi ndaibvisa zvese ndaiita kane Mwari ndege here? Inga vamwe mapenzi avo vanawo mudzimba wani. Panapa pamusha panyanya kukanganiswei. Chegumi ndinobvisa wani. Kusondo ndinoenda mavhiki every day ndinoenda. Zvese zvinoitwa kuchechi ndinotsvaira uko ndinobvisa chegumi. Zvese ndinomira kudzinhamo dzevamwe kumatambudziko evamwe ndinoenda. Kwewo matambudziko acho anoramba achimbouya kwandiri. Muri kupi komwe akaita seiko? Ndaneta ndikuda kuti Mwari mumbondidairewo pachinhu chimwe chete. Kana paine mweya yakaipa ingava iri kuitwa nevekurudzi rwake kana vekurudzi rwangu kana vemunharaunda vasingadi chakanaka vane godoneni kubvira kudhara kunyanya mai John vaya ndinovaziva ivava vane godoneni stereki vanofanira kunge varipo panyaya. Mwari wese ari panyaya iyi dhilai naye whoever ari munyaya iyoyi. Mwari hamungofa makandisiya, hamunambobvira makandinyadzisa ini. Ndinozvisiya zvese kwamuri Mwari. Mangwana chaindinzwe nhau yemwana wangu iye adzoke pano ari mupenyu. Ndaramba kutambira makuwa gore rino, ndaramba never in the name of Jesus Christ. Ndazviramba inini. Ndinodawo kupupurawo zvakanaka zvamunenge maitira mukati memba inei. Kwete kuti pese pandinopfugama mazuva ese ndinopfugama ndichichema ndichigundukuna
chese chakaipa in the name of Jesus Christ fire. Zvese zvakaipa vavengi vese fire. Kwese kwako kuvavakidzani vese vasikadi chakanaka pamberi peupenyu hwangu fire. Wemunharaunda vese fire. Chese chakaipa muupenyu fire. Masatani vese fire. Madhimoni ese fire. Vana amweni anatezvara vese vasikandide fire. Vese fire. Ndati gore rino chete Mwari munondinzwa. Ndichapupurawo kunaka kwenyu neukuru hwenyu. Aiwa ndozvisiya kwamuri Mwari. Aiwa ndinotenda. Zienza ngure. Chicha ngozi. Tisipai bana. Iwe. Ubona zokudla kunyika isiriyo manje. Iwe. Kana vete ziko. Hey. Ulifi mungu. Hey, yakomana. Shit, chiko. Ngende kurota meli bona to. Kurota chiko. Bonzi, Chembere, sister. Hey, tukupuwe. Chembere. Hey, yakomana. Chembere, sister. Hey, yakomana. Iwe. Shoma. Chembere, sister. Yeah.